So then my next question then is, do we encourage the younger generation to marry the person that they love? Or do we encourage them to marry a problem solver, a helper? We encourage them to love the person. There's a difference. Marry the person they love. This is a triangular system. So you need to find one corner. Triangle corner matatu. You need to find a person you love and get as much points per year kukuda as well. A lot of us got married to people we loved or people we wanted. There's someone another pretend. Why? Pounds. And then know who you want. It should be like this. Marry the person you love. And if you're lucky, that person loves you better. Tosi akuzasu. So kuna wanodanana wachidanana so. But vasinga find each other attractive. Dobano zona chiurechi pinda manji. Warora muno anoda. Dewa no diwa no msikana wake. But dewa asku find muno anoda are attractive. So acha no chaka mnara attractive. Small house. And the small house, those are not small house. Difi dakarogwa. Kashoma kuti mukadzi womunhu akafa. Wode ndichinorora small house. Small house inoramba ichingori small house. Because per triangle ari kusolve corner one. Ukaitenderedza triangle inofanirwa kuita equilateral triangle. Ukaitenderedza so inofanirwa kungova one. But mamwe ma-isosceles triangle, zvimwe zvimatriangle zvidiki, zvimwe zvakareba. So ukaita iri inobva yachidya. So we need to tell our children to love. If you can't love the person, if the person loves you more than the person you love, then try to love him to balance the equation. Because at least anokuda, this is what it does. I hate. A person who loves you doesn't hate you, because when you love somebody, you want to protect them. So, you have into that Beyonce. Beyonce anokuda ere. You have any problem getting by marriage? Okay, what you know that Beyonce, but the Beyonce was anokuda. Okay, vanemota dzacho vanokuda here iwewe. So unopedzera kudana nemunhu asingakude. You know, one of the interesting things when I've spoken to divorced couples is that you find abanye that are divorced, whether it's an abusive relationship or not, they divorce still loving the person. Mm-hmm. So what do you say in situations like that? No, they are using the wrong word. Yeah, I agree. It's not love. There's a person who says, I love sugar. You are addicted to sugar. Or I love cigarettes. You don't love cigarettes. You are addicted to cigarettes. You don't love them. You are addicted to cigarettes. There's the difference. Remember, these people are not so divorced. For a long, long time. You become addicted to your partner. They cry when are not divorced. And I think that no, I don't want to go back. But ukandika kuregesa cigarette ndisina kuiwana replacement yenicotine checha you will cry, not because you love cigarette. Tikakuti sadza here unoda nesadza necigarette, not ndipei sadza ndakamirira cigarette. Do you get what I'm saying? Munhu zvafana muenza nouyo uti kwanzi tokitrai tea here, iyo no itai tea ndakamirira mvura yesadza. Saarura kuti no boys, tea yoga ndisikuida bikai nesadza futi handiguti. So a lot of people, I love it, because that's where they use. Let's not go with what people. Ndingambo pinda chitawo. Pindai. Kana tikada kutaura tichideroka kuti kwai vanhu kana vanhu uchiti kumusikana ndokuda iye achiti ndokuda, variko vanhu vanodanana, but small house anongouya even vanhu vanga vane relationship iri so sound, because musociety medu zvanga zvichimbobvumirwa kunzi munhu unokwanisa ita barika, but kadhizizi ikako takamuruka tichingova nako ende kachirimo mumadna yavamwe vanhu, then ndokuzouya kaculture kokuti you do me and I do you. Ike zvino tikati titarise
vakadzi vanoregera vanogwangurisa zvinhu zvevakadzi hazvitaurwi guys. Ndikaona mukadzi wako iwewe ane chikomba, I will never tell you. But kuvakadzi it's so easy kuti hamutangiri ndavaona ane girlfriend havanodanana ninga havaone vachiregera. But kunewe Fidzo handiwi ndichikutaurira because reaction yako handiizivi. Ndosaka uchizoona varume zvinhu zvatakakura vamwe vasina zvisina kuningati kujairigwa, vamwe varume vachiuraya vakadzi. Dei vakadzi vaingoti murume wose ahura vagura, varume ike zvino vazhinji vaidei vasisina. But no, all right. That so. Hold on, guys. Ndakutika because ndine 104 vakamira vasati vataura. Saka let's give Fidzo a chance. Otaura opedza. Then and Babs otaura opedza. Then Mamu otaura opedza. Tendes otaura opedza. Then tozoita open now to everyone's questions if you want to ask each other some questions because kune vakamira from for a long time. Fidzo, go ahead. Right, ndakupedzisa zvangu. Nyandoda kupindura ndichida kupindura vamutangiri. It's only an idiot who just go ku a small house for the sake of the a small house kubaya. No, small house inogona kudigwa magaro. Munhu anoti ndoda small house, audi small house but ungoda magaro e small house. And that's what they usually have to offer. Sometimes unoona small house the only thing she offers ibody, nice body nekungoslayer. Zvimwe zvese anotopedzera mari murume anotomutengera ndisirewo mari erenti murume akakash. But can you do me a favor? Small house get, can you do me a favor? Murume anofinyamisa kumeso angafinyamisa dzimwe nguva ndisingatarira voice but anenge asingade small house. But mukadzi wemumba kana usina kumutora by mistake unogona kumutora ari small house. Unoza mukadzi unogona kumuroora ane matraits e small house. Ndo anodiwa nevarume mumba. Matraits e small house tinogona kutoita imwe live topic kuti what are the traits dewamuite topic what are the traits of a good small house anoita kuti varume vaende kusmall house. Nekuti even vadhara vekumusha kwedu kwake vaigona kungoenda kunomwe mukadzi nokuti anogona kubika rude chaigo rude. Unoza rude munhu achibva nokubva opfuura achidla rude pamba pemunhu akashayikirwa obva ngoita lula because anenge aita zvani. Sometimes small house inongodigwa zvinhu zviri stupid. There's also as women we need to have mafuta ekuti what else do you have to offer? Yes, you've got a